duri waira chisoko genda upatsire mweyo chino une mazana sinogona mhepo inogona kupfeka iwo wacho kuda kusunungura genda usunungure kana muchizodzoka rimwe dare mozouya makawanda kwamuri kuda kwacho asi dai kuri kusiiwa wacho ari kuziye ndiye munzvina ahapo taiti mumirire left hand. Karibu Sofia. Uyaya na baba chari kuruwa chari fu. Mungu akabida mbaya. Left hand ndio. Yotoro kuzire makumba kude. Yotoro kuzire makumba kupasi makumba. Mwedzi nguwa mamutambotsvaga nhamba dzangu tange manditenga ndizvo. Ndiri munhu mukuru ndakatumwa nevanhu vakuru izvi zvazvevanhu vakuru zvavakuda madhonza makuru dare rako rinoda mucheka weretso dai zvenyu vandipa mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso mucheka weretso zukuru mupe mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare rako rinoda mucheka weretso ndarikanda fembo pasi ndarironda dare ndariswa igandidaidze musharuka so dare renyu ruda sikuru nandi
andinofamba ndimbuya sekuru asi ndikukakaidza kuti vauye vatikaidze dare reinandi handi vana soko sudungukai ini munonditsamwira ndinini kuda kubatsirai ini ndiri munhu mukuru ndakatumwa nevanhu vakuru izvi zvazvevanhu vakuru zvava kuda madhonza makuru dare rakarinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare rakarinoda mucheka weretso muzukuru ndipe mucheka weretso dare rangu rinoda mucheka weretso muzukuru ndipe mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso dare renyu rinoda mucheka weretso dai zvenyu mandipa mucheka weretso azwai Ndikwazwai. yakazvena ndiwapore monditsamwira ndina mukumusai amuda badzuru mose muri mapenzi dzoro renyu harina chiro ngei munofanira kubatana kuti zviro zvimire zvakanaka nekuti dara ndiri kundotekaidzera rakambotekaidzwa nachiremba rikagumirwe mudzira yakasva ndokuti tipe imwe nhano tinzverwe saka mukuirambirei nhano urikuirambirei nhano nandiwombwere kuti matare anopindwa kana matatu nandi kuti ukapinda chiremba wokutanga ukasagutsikana naye unoenda kuna chiremba wopiri ukasagutsikana unotaenda aurambiri pana chiremba umwe chete nandiwombwere ukarambira modzoka seita mwe makabvisa serivheri nendarama kuti ngachiremba ndiyoyo nhauya ndiri kuona kuti yakazvena ndi muri mapositori muri wemarangi ndorakabva ndevakuru vei yakazva moritsvaga moritendera kuti yakazva komwere dzapera ngei kuiviwana munoendesa kuzvipatara saka onda dzakufa ngei ndizvo zvokuti mupostori wese hapunamba kusina guwa kuti mwana achidhina munoforoma chimwe sori zvenyu asi kuri yepa yepa noti hana dzenyu dziende panzvimbo nhande kuti nditekaidze ndinzwisise dai ndasvika musharukwa ndasvika munhu wagare ndasvika muhero wakwanyashanu ndiri mhofu yemukono iye akasve handitanyangirwe nanhukadzi mwana wanyashanu ndasvika mudare ndariona dare ndaona matemo kudaire kunorodzwa ndokunoona pamusoro pedare rakadai nekunotekaidzwa nechiremba ainzi mukodzanjira ziyani rikanongedzwa rikatendekwa pamusharukwa tambanisa zvanza ndiye ari mhiri kwemakungwa aiwa dairai Chokwadi. enda kubvunza chiremba mukati kwete tamanzai zvanza zvenyu mose vakuru vari mudare tamanzai zvanza iri nhau yanetsa pamusoro pemhepo iri kuuraya nekunodeura kuti mhepo iri kunodai nekunopengesa kunyange wapwere iyazve ronetsa rotambudza mukati memusha wenyu mune guna reururu harina mubosi harina munhu mumwe chete hakuna munhu akaromba asingazivi zvinhu zvake pazvinogara asi une mhepo ndi asingazivi mhepo kuti iri kubvepi andime wapwerepo dare rako rinoda mucheka weretso imba iwo enda mboimba Imba. indakuuza inawo yokuti muri ana baba munotonga akadzi akawanda saka majaira kuimbirwa neanhukadzi
Zvese yacho ndio tinge tisingatsi kuziva machapter acho pakuimba. Tiri kuona musha wenyu wapera isiwe kuti imba yani. Ana ari kupera. Ana ari kufa. Ozufirwa. Ndakafirwa. Chi? Wana kana madzimai ndinowaka. Tamanza zvanza zvako. Ndori tarisa ndori ningisa. Ndori cherechedza. Kuti ndiwo wapinda akamudare naye ndimukwerewo. Ukati naye mukuru wangu ndoda kuchenurwa. Kuti munenzoti chichi chikunedza nekunotambudza. Ndoona wakanopfekedzwa rima. Ndoona wakapfekedzwa mhepo. Ndoona usa hwako uri kutyisa. Ndoona uso hwako uri wembada. Ndoona mazino odai. Ndoona moto obuda mukana. Kuti yakazve. Kunyango wamwa naye mvura anokuda kuti mvura yashata. Nditarise ndione kuti kugona rehuro iro. Ndaritsvaga ndarishaya. Asi riri pauri. Rinenge rakabva kusaziva. Rako rinoda mucheka weretso. Dai zvenyuma ndipa mucheka weretso. Zukuru mupe mucheka weretso. Dai zvenyuma ndipa mucheka weretso. Zukuru mupe mucheka weretso. Iyakazve ndaona nhumbi nhema yaita seyanokochekerwa pauri kudai. Uri kuzwa mupwere. Ndokuona uso hwanopfekedzwa unoita seuso hwembada. Ndokuona moto unodai sekunobaka. Ndoona vapwere vaita seorwa kundodai kunorudza kuti aiwazve. Uri kunyepa uyakati ndiro. Ndiwe kauri miri kwamakungwana ndipwere. Ndaoneswa gona ri pamberi peuso hwako ndora ndoda kutsvaka nderei. Tambanudza zvanza. Tambanza chanza chako mupwere. Dai zvenyuma ndipa mucheka weretso. Zukuru mupe mucheka weretso. Dai zvenyuma ndipa mucheka weretso. Zukuru mupe mucheka weretso. Dai zvenyuma ndipa mucheka weretso. Dare rako rinoda mucheka weretso. Mzukuru mupe mucheka weretso. Aiwa ridzikise zvako mupwere ndariwo. Ndaningisa ndandiwana sokowe. Kuti ndimoye nemukuru wenyu womudariwo. Ndaona wakaita sewakanoturirwa rima rigere paropa rake. Ndaona mhepo wakaita sewakanonwira pazamu. Asi haana kwaakaenda akanotsvara kana kunotsvaga muti unouraya. Kuti ndidai nekunopinda mukati medumba kunotsvaga kana uroi ndogona kutadza kubata. Muri kunzwa mupwere? Ndandiwapwere? Iyakazve. Nandimuri kuti nditsenure mupwere? Ndora ndiri kuchenura. Kuti uyu haana gona raakanotsvaga kun'anga kutsvaga kurarama. Wakaberekerwa muchinamato ndokukurira muchinamato. Muri kundizwisisa? Iyakazve. Kubvira kuna bambo ake anaindofa. Muri kuzwa ari papwerewo? Asi ndiri kuona pane mhepo yagara iri pari yaita kuti atende kweyakamwira pazamu. Mai ekubereka mupwere waaripi? Akafa. Nokuti chandonetsa chanditambudzei nawe kuti muri washawa hakuna siri mushawe apa. Asi kuti muchinamata mune muchiti mhanza ndandiwapwere. Uyu mushawe, uyu mushawe. Mese muri washawe ndandiwapwerewo. Kuvhurirwa mhanza dzekunoshanda muchiona kurarama ndandiwapwere. Asi uyu haana kwaakanotsvaga mushonga wokuraya. Asi ane mhepo yaakanopfekedzwa ndandiwapwerewo. Mhepo yakanopfekedzwa iyo yoita sekuti anotendekwa nekuti pavanoenda vanoona uso hwake. Uri kunzwa ndandimbwere? Ndoda kuti ubviswe uso hwakapfekedzwa. Uchenurwe. Mhepo ibviswe pauri. Uri kunzwa mupwere? Iyakazve. Nandiwe mupwere kuti mhepo yako inofanana nemhepo yakafanana nesatanism. Kuti kunyange ndikadai ukaguma unopera simba. Hauna gona roro, hauna kwawakatsvaka. Hauzive musuwo weng'anga iyo. Aiwa kana ndachepa muenda kune rimwe nokuti ndora ndapiwa. Andiri kukufadzai nini. Ndaona gona rakanoita sekunomira pamberi pehuso hwake wakaita sewakanonwira mhepo kubvira pazamu ramai. Mai vakabva vakaberekana nemhepo yekumusha kwavo nhandi. Mhepo yainga isingasiyi nhumbi. Asi handiro rega mukati memushanyu mune vatorwa vari kutsenga.
vakaroorwa rimwe mushava nazvo asiri pano zvidhoma uye haana gona kana kudeketa kuti ningi ngaafe sichambwa munyamaronho asi ndoraita kuti anotendekwa kana ndiri kunyepa ndokusunungurai ndati ndikudai mese nevatorwa mutorwa ndiri kuda ndigona yakasva matare emapostori oita seofanana ngei kuti ndabuda nerimwe dari reapostori yazve kuti anoyanana nekunourayana runouraya kunyange akazi mukati memusha mune majangano ekuti kana yazve wakasunga vhoiri rake opinda pagedhi abatwe amwe acho acherechedzei akaenda kumisangano kupasika haasi kupinda mutemberi mungaserunetsana zvenyu ndikuda nevatorwa vakadzi venyu ndikuda nanamai venyu pano topedzerana neyakasva ndonongaidzawo nezvidhoma uyu une gona riri pari raakandoberekeswa mhepo iyo yakatopedzawo mhuri yake zvinotomunetsa kuti chii hapana asina guwa pamusha pake bwerewo kubviswe mhepo iyo tiro nomusunungura warinzwa randareva hauna kunanga kwawakaendawo mbwere asi une mhepo yawakamwira tinotenda tinokupinza mubako tokatanura noroera mapikani ruzoroza tatenda kana kune anondibvunza ngandibvunze handizire idara mafambira nderei chibvunza yenyu namuchadi hamusi kugutsikana kuti mada kuzi une dende une chikwambo haana goda endai pane retatu kana kumapostori darobvudza dare rekutanga repiri retatu nhandi kuti mweya unobvunzwa kangani kana magutsikana rangu modzoka tatenda kana kusina chokutaura rega ndiende zvangu pane chekutaura here hatina chekutaura ba mese muri wapwere imese muri wapwere mese makadaenda kanoningisa neyo mese muri wapwerewo kana pane aripo yakasva ndinomutendekana ndewakweta tatendeka umpwerewo kuti une mhepo yaari nandiwompwe mweyawo ndowandoda kubudisa ndokendabvisa nandiwokweta ana kwakanotsvaka urwe ndatenda zvako uko zvaita ndine dambudziko rekuti kana wana wese wakunzi wakafa wakomana wakafirwa newana 15 idzinza rekwe asi wanga kuti inini ndiye ndakauraya macheruwa here nambuya ngevakutichi saduri kuti munhu anga akagara pa watoenda basa renyu remakuda kuchiita idzi makuda kuchitaurira amai avo manzi kudini nachiremba anga akagara chiwata anga yekutaura zvemataurirwa kuti manzi kudini uyu munhu anga akagara patoenda pasina wakubatsira waenda muchinditsanangura inini pesi kuti ndinzoti chii banzi chii ndiri kukumbira kuti ndibatsirwe orati hapana here mwana anogona kubatsira hapana umwe here anogona kwazi mimi mune mhepo yamakaiswa ataurira chiremba aziva nemhepo yawakaiswa yawakaisirwa mazamu achingoberekwa anyara nitaure munozotaura regerai ataure raiti mukoma chiremba kwazi mukoma ndinozi Jairo Sidoni mukoma wazi wane mhepo yawakaiyamwira pamukaka kubva kuna mai saka ndiyazi ndiruti kana pamunofamba mubato vanhu vese vakutendekei jambwa minyama iri pamuri saka wazi muda kubatsirwa muda kugezwa
ndozvataura kwazi kuita kubaka udini nachiremba. Kuya newatorwa wanyu papi Newatorwa kwazi dare iro riri ngariuye watorwa wari mumusha imomumu waita uroyi uri neurombwa urimo neuroyi ndozvataura chiremba. Dambudziko renyu mimi ndereri mumushambo Kufirwa ndorabatwa nachiremba. ndikunongedza ngozi yatakamisirwa chechi. aiwa izvo hazvina kubatwa zvatirikutaura zvabatirwa totaura zvabatwa apa Mama kamisirwa naingozi. Uchechi. Urombwa. Azvizugadzirisa. Kuti zigadzike tiri uchechi azviiti. Andoti pamakatanga ndokutotanga kuna akambogadzira. Mhepo yacho mabvunzo kuti mhepo yacho yanzi yakaisirwa kubvira pasamuramai. Vanga vari kuchenura ava. utofona manheru ndokurechi ndizvozvo kuchechi maprofita akangofanana nini handiti inini ndinoonera ndadini andaita saka mhepo yemusha yacho ndinogadziriswa sei kurapwa chaiti kubatsirwa sei hanzi toenda kubaka. aiwa izvi ndanzwa kuti ayanzi mhepo iri pahara nditi ko zvimusha zvazvinogadziswa sei tinenge takutokumbira kwamuri chiremba maifana kubvunza chiremba maifana okura kuti dare renyu harina kupera uyai nevakadzi dare renyu kuti rasirwa rasara rihengi harina kupera saka ndiuyi mushame nditonge chimbotenge mafuti nevakadzi venyu masechurwa mabatwa pese paonekwa kuti dare renyu rapera rakwana kunodaro harisati rakwana dare redu harina saka mambozwa pekutanga payapaya nekuti kune vakatoshata variko kumba vanogona kunga vari kukumba semusha mukuru saka ndiri kureva kuti hamuzi kukwana ba hamuna kukwana uyai mese mbuya handiti vatsanangura kuti ndachenura ucheta uya kumatare asi varoorwa vari mukati memusha vouya nevaya vamasiya vaivo tichidini vochiuya asi uyu makuziva hamuchaendi muchirwa kutoda kutorwa saka kuti chiripo uda kuudza hamwe kuti hamunetsani chiendai munotaura kuti handei tinopedzerwa dare chiremba musoro handiti matiyananisa mobatani pamwe chete mobatani pamwe chete handiti iyo vitabvumira tinobatana pamwe chete mangwana acho mwana wasisipo futi imi musasazvitize ba mambotiza hamwe sei nditone mapepa pano emota yandakamisa for a month yangefana ukrosa ndakamirira dare iro ndiuye kudare iro matari ese kubvira kumusha ipo panapa kana takafonerwa kuti dare renyu raamande kana makatoudzwa nzi dare raamande mada kubatanawo murodhi aiwa kaasarito ndakatumirwa samanisi nachizwa zvetikutaurire ka right isisu chirikuita kuti tisasunduke padare racho ka muri kuti inongedzani kuti tikokuchaya wakaona zvakaitika padare paya pa uyu vanhu vangani wakabatwa vangada kuchaya uyu mukoma imi makanongedzwa nani angasi mukoma ari ega anomiraakatotwa nzenzerwa ndi mukoma ngebhachi iwe ukada kufa iyo handizoba handi wakapotsa ukafa tina kuremerwa kutakura ndakanzvenzerwa ndimukoma iwe utori mukoma muro iwe isusu takambonongedza kuti muro here titoshamisirwa kuona uri pamwe chete so kudai so asi dareka wabvira kuti mukoma ungu ndiye mukoma kuharare moto ai baba zvamakoita takambotukana here takambonyombana asi nhasi uno jairos ndiye akatonyomba hakuseperana namukoma isusu tamare kuna mtumwa noa kuna mtumwa nimiroti kusvika iyeyu kutone mabhuku ekuchechi ndirabva umau nemadhoketi amukoma wake uyu anoti mukoma wangu muroi akabatwa akati unyepere
Ezve mukoma ndina nasi babato kunzwa nemhepo iri pavari. Ezve saka auya ati zvoni ngatibatane. Uya kuti ngatibatane. Chipereni chatutaura chachiremba. Chipereni chachiremba chotutaura chetinacho. Havana kana contribution. Vanhu vari kuma 100 something. Havana kana contribution iyo kutotanga kudaidza mhuri yake iyi. Wana anga rusvitsira ariko svitiridza vari kuharare uko. Ndo wakutanga kudaidza izvi. Uyu andika ini ini ndini mukomana mukuru wababa. ini ndini Gideon. Ndini mukomana mukuru wababa. Langton. Ndini mukomana mukuru wababa. Chinonetsa tsotsi uwanda udaiso. Ini ndinowanza dangu chinhu chinonzi chokwadi. Nekunge tiri clear tichionawo mabasa tichiraramisawo mhuri dzedu. Asi matambudziko acho ari kuwandisa. Kunyeperana kuita sei nekundivhara kwauri dawo ndiita kuti ndofunga manyatsozviona pachena kuti ndazigara pasi augoni kutaura ba kutaura ndinogona wakandibereka wakaita zvinhu zvese izvi ndofunga nyaya inoitika havadi kana kutombondiona havadi ndozvitoripo ndakungoraramawo mazvitori izvozvo. Saka toda kuti mubatane iwona baba wako muwirirana. Iwona baba wako unofanira kuwirirana nokuti kune ropafadzo inobva kuna baba inofanira kupa. Chokwadi. Saka pane mhepo iri pana baba inobviswa kuti kana iri mhepo iri kuwashandisa kuti vanenge vanawo muchiyanana. Handisi kumborambirana nazvo ba ndinototi zvitonayo. Ne blessing inobva kuna baba wako asi baba ndo wakapa date remusi wa4. Saka vati nhasi vakanganisa munhu mukuru. Pamusoro iyi tanga tiri kuti tafara nedariro matipinza rakanaka. Toti takapinda dare takapinda renhasi ngerechipiri. Toti remusi wa4 iri hatiri uraiba nekuti remusi wa4 nino vamwe wakazenge watodzoka kumabasa. Waruziva kuti musi wa4 kuti tichiite mangani matatu. Hatisi kunongedza munhu kutaura nekuti kana apo takatanga yokanzi usanongedze munhu ba. Ngatimboti tese takaipa. Ngatimboti tese takanaka. Musi wa4 munomwe chiremba. Daunganidza mari futi panapa. Pedza ubhadhara chiremba wekare. Inini panapa ndine mapepa emota yangu. Yanga ifana kuyambuka musi wa2 mwedzi uno. Izvozvi mapepa ari mota yangu ndaripanapa. Ndakawataurira kuti mapepa emota yangu izvinoda 400 kuzimura ekubhadhara overstaying muno munyika. Saka $400 hakuna anondipa ba ndini ndoda kutotsvagazve ndega inini kuti ndobhadhare kubhodha mari yeoverstaying yemota iyi. Wese hawazviziva. Ndakaedza kutarakadza kuda kutitiza. Asi mhepo iyoyo musachadzokeri naye kubasa. Muende masunungurwa mhepo yanzi mhepo yechikarayo inopedza amwe simba yo iri kutaurwa neana kunzi akandondiguma nebhachi ngodai imhepo iri pamuri. Chiitai kuti ini ndoda kuti mhepo ibviswe. Mwirirane nevana venyu musachamakire mwana kana munin'ina. Zvoshandwa vatoro kana vachiuya asi personally itwai kuti zvamabatwa zvacho zvibviswe. Muchizomira musi wa4 kure imi muchinge mabviswa zviri pamuri. Anditi zvakajeka ka kutenda. Okay, tatofunga kuti pamusoro medu taikumbirawo kuti tiri mudare rineri ndofunga ndomabuda kuyanana ndikufunga tauya mudare rineri tabatsirwa nachiremba kuti tiri kuona munhu wese une hasha muno. Ndofunga zvabuda apa zvabuda asi tatagara isusu tine dare remusi wa4 ratira kungana semhuri yese nemadzimai ataurwa nachiremba kuti tiri kuda nemadzimai ari mumhuri waroorwa kuti tikwanise kuona kuti wakaipa ndiani. Saka taikumbirawo kuna mukoma kune nyaya irutaurika ndofunga ndo yakazoita kuti timupe flow yekuti atipe date rakazotipa iro riri ratamirira kuti achazenge aripo here bosi uchazogona kunga atiza aenda kwarutaura kuti da kuenda. Saka doziva kuti muchazenge muripo here mukoma musi wa4 kuti tichenurane nevamwe waya warutaurwa kuti kune vanhu waroorwa vari mukati memusha imi mochenurwa iwo woziva toziva wakaipa. Inini handina kufaraba nemunhu wamakaenda kotsvaga. Saka auya kotaura zvaakataura ndo zvakandipa hasha kuti ndiuye kuno kwamambo kuti handina kufadzwa ba nezvakataurwa kuti chiremba unouya konanga wana umba imwe chete kuti iwewe newe vanhu watatu ndimi makadai. Ndo zvakaita ndiuye kuno kainini. Isusu chakaitawo kuti musha uwirirane date kubvunza rimwe date. Akanangwa acho pamwe acho ari pano. Uri panapa. Uyu. Neumwe atori kumachipanda kutoenda Zambia. Alright, wazikuru. Chiitai kuti mungane mutaurirane zvinoda kutaurirana handiti?
Inini alright kama mchizoita nyimatara into zvazo kuti munomwe chiremba. Ini ndipe baba wandu abvise mhepo. Imimereka ini ndochosunwa kuti mutipe baba ndabvise. Ndibvise zviri pana baba. Wabvise mhepo but wobvamirira kudhetera 4 wobva achiri. Pana mbuya pana pakavo. Suka out. Sasa ndokuti iro radare ramwe chiremba kunema kutaurirana. Akaenda sei? Saka ndikukumbira kuti ndibatsire. Wanga wabatwa anenge arongo wabatwa. Isati chiremba satosvika panangozwa kupera sipa. chiremba ngasvika. Inini asati asvika vanhu ndopandakatanga kuzwa. Uchataura Ndotanga kuzwa dzungu. Vandapera simba. Saka nanhasi ndikuzwa zvinhu zvirikufamba. Saka ndikukumbira kubatsira. Bara ndokubatsira. Pamusoro chiremba ngasvika. Inini ndakabuda kuti ndiri kuenda kutsvaka chiremba. Tasiya musha wakaungana pamusha. Vandafona foni kuno kwaChangamire. Changamire chaita dambudziko. Isusu tiri wanyowani. Ndima chuyo tatopedza pamachi pamuchira wandaposi. Waposeri wo. Ndamugase zvekumusha kwenyu. Changamire atizivi kwekuenda ba. Kazi right. Tatibofunga kuti mutipo unotibatsira. Saka vanhu vakabva kumba kwarumboda kuti adaita kwanisa kuona mukosa. Baba mbozi wekunyazura, mbozi pane vari mamutaro uyu magumbo. Saka tasvika tavati wekunyazura kabhazi uri kuchechi. Iye atitombomuzivi. Anga ari kumusangano kudora. Ndino kunyazura wacho. Pakabona muitari muri kudora. Pakabona muitari muri kudora kumusangano. Andika tatiri pausomba nemota. Mama tati munopedzana 8. Saka time kuzoda kusvika makati muchasvika kumba, vatana time yakudini. Inonge yapera pamwe anosvika kuma 10 12. Ndio vazi right. Mwana duri kuti mudzokere musina chinhu bafuti. Ndakambokupai chiremba ndakupai pekutanga. Chiremba yengaiti apedze basi tonoti apedza here kusvika aposora here. Ndio patawa tachina na makumbo. Saka ndio yakabazi iwe wakaenda kutora chiremba wako unoda. Chiremba wakati mune zviro. Ndiye wakauya kubata inini neuyu nemukomana uzanzi. Anzi kufa kwaita wanandimi mauraya vana. Mbuchinzi mukura yange nei. Well, ana kuti tsanangudzira akatoti ndoda kuyanda. Ndo uyandura kuya kobvisa zvinhu paumba pangu inini. Makadi utavhisa. Ndakamuti wakadzoka kadoro rabikwa. Ndokuchuya kuti chuya oti bvisire zvinhu zviya zvikanzi atamisa aende Harare. Apasisi saka chendesai awo wanawo nekuti wanawo nhoroondo ndanzwaka yanzi yakabva kunani kuna chief hawana kuya nachiremba saka muchendesai mwana wapanya chiremba ya chiremba wekutanga uya aiwa ari kutsanangura yeyo uyo koko kwamutare uyo hadizi kuti wakamuonere piba nekuti akati atida kunyazura chiri kudashumba yangozi ndo akapiwa namambo mwana Uzwari baba. Chiremba wakauya. Awangu asingamuziva. Kunyango akatara chokwadi kunyango akanyepa. Asi awangu asingamuziva. Wakabva kuno. Same applies ne wauya. Zvakanaka. Kana wakandondodziwa mhepo. Zvakataura kuti unanga umba 1 ndo pakabva pandirwadza ipapo. Saka wasiwaza. Saka ini wacho ndatekedza ini wacho wajeketa. Inini handisina problem napo nekuti inini chandirwadza bundu rangu rabva remanditsanangudzira kuti wakamwira pazamu. Ndandichitoshupika kuti munyame umbori munyame iko yekuti kana kuchechi wakambondibata kwazopiwa mazemeni mangi ai zvikati murume hana chana choba but wedzinza rekwako ndiri kuona uri kukuengera ushanda kwawakaita zvinhu zvako Madhoketa akabudiswa ngemuningino wako uyu. Ekucheche kubatwa kwa Adokona ndozvekunyeba kanzi muningino wacho ari kuramba kuti handizvizivi. Vana uri nawo madhoketa. Mbuya. Mbuya. Uya ari kuramba ndi madhoketa. Ezvo zvekuti wakabata imba yevanhu vatatu. Alright.
saka toti tafamba vanhu vairi takuda wechitatu ndeti mari yanu kusimba kwamo hazvimbochisiba mari haimbochisiba pana vanhu vari kufa mari inotsvagwa munhu afa chirege kuraramira mumatare raramirai mukutiso chararamira mumatare mucharamba muchingodai timane pamene muchida pasiri munai muchifa